Wati tato live. Ah, ko unotaura vakoma, unotaura kuti alive. Ndinoimba kuti aiwa, muri kudakara, muri kutapirirwa, muri kunakirwa. Upenyu hunosiyana siyana, hama dzangu. Unoona kuti vamwe vanhu vakafanana naPhilip Chiyangwa, vana Tawanda Nyambirai, vana Strive Masiyiwa, kana vachinzi vada kurelaxa, vane stress, vane stress yekuverenga mari. Mari, unoziva inonzi mari, zvokuti kana vanzwa kuda kuti zvanyanya kupurisa, vanongovhara suitcase rine mari iya, vobva vatora magolf clubs avo, vakutobuda, vakuenda kunotamba golf. Isusu, inini nevamwe vangu vazhinji, kana tichinzi toda kurelaxa, tine chinzi nhasi tashaya zvekuita nepamusaka pekuti hatina kwokuenda, hatina mari, zvese zvinhu zvakapuresa, musoro uri kupisa nezvikwereti. Pandakazoona kuti pane zvimwe zvatoregerera tichiti ndezvevana vadiki, tichiti ha, vari kutamba, vari kukwira roller coaster vachididi, ndakati ichinhu ichi ndikachikwira chinogona kupedza kupisa kwomusoro wangu nezvikwereti, pane kuti ndingonorara pari kukwe pasi, kuri kupisa, ndichirohwa futi nezvazvo. Pandomuka ipo ndenda wesi, ndakurukutika zvokuti haiwa, ndenda nemawriting pad, ndadhindwa dhindwa kunge zvakaita sheti yangu, ruri rukukwe ruri panyama yangu. Saka ndaona kuti a, rega ndikwire chiroller coaster. Anyway, rega ndipinde machirimo. Ndaona kuti izvi zvitori nani, zvasiyana nezvandaita kuwedza zvekutserendenda nekugarira nanzva. But pandakazoenda kuHarare, ndakaregera kuchikwira because ndaona kuti vanhu vazhinji vanozoti munhu angakwire chinhu chiroller coaster a munhu mukuru kudai so zvinogurukira. Musoro wakutenderera, my head is going crazy, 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 but luck, nhamo yapera, pasina nhamo. Akukurukura hunge wapotswa ma1 ma1. Ndati inini ndaburuka papa, musoro ndakunzwa zviri nani, but manje chazondikanya manje chirungu. Chirungu, ndandakagara pasaidi nemurungu, ndobva andibvunza akataburuka paya paya kuti uri kunzwa bo here? Ndikati, zvikanzi, "Are you feeling okay?" Ndikati, Yeah, I'm okay." Ndikapfuurira mberi. "Are you sure?" Ndikati ini kuti ndichamuudza manje nechirungu kuti ndanzwa dzungu inyaya yedu yekutiza chikoro, free education yakanga ichipuhwa negovernment kuZimbabwe, ini ndakairamba futi apapa, kuti mai ndichimuti ndanzwa dzungu nechirungu kuti ndoti chii? Iwe, ndimuti mwoyo wangu wakungojunguluka, kuti nditi kujunguluka nechirungu ndoti chii? Ndapererwa iwe. Ndopatoona kuti chikoro hachitizwi apo chakanga chiri free education. Hauzive zuva rosangana nemurungu kana raunenge wapepa kwanga wakuBritain, kwakufungidzira kuti kunoenda vanhu vakafunda, kuti unototi iwo ndiwo watoko wapakati pavo, kuti uchiziva kuti zvino mamwe mawedzi wataura uchiti kudi yongoziva kuti haya, iwe uchichitofunga kuti takangwara, tinoto nhasi ndaputsa muBritain, muBritain ndaputsa mubvunzo.